zvakuto tabura mvura hakuna mapublic toilets hakuna masoji ongoramba achitukuta indinaitwa Jacob Mafume ndiri mugari weku Mount Pleasant ndakaitwa councillor ward 17 ndakakandawo CV yangu kupati yedu MDC Alliance hiyo notungamirwa yona va Nelson Chamisa kuti kana pati yakatarisa zvakanaka tipinde muoffice mameya office mameya mune homeya mune deputy mayor tino apply up kamwe chete panzvimbo idzodzo profession yangu inini ndiri gweta for 18 years ndakasevenza mu civic society ndakasevenza ku Uganda ndakasevenza ku American embassy ndakasevenza mu hurumende ku prime minister's office ndakasevenza ndakagara mu maboard akawanda wanda anamisa Zimbabwe Lawyers for Human Rights nemamwe ma organizations akati tekeshere muno mu Zimbabwe ndiri mugari wemu Harare ndine shuviro yokuona Harare ichidzokera kuita Sunshine City payakanga iri patakawana iri patakatanga kupinda muno muHarare. Aiwa, chiro bato redi rakange rikuita ma interview. Kune vanhu 4 vakasharwa kuti vaite ma interview panyaya ye office ye Humeya. Vari kutarisa zvinhu zvikuru, vari kutarisa munhu anoterera, vari kutarisa ma qualifications emunhu kuti wakamira sei, vari kutarisa munhu ane vision yekuti Harare ada kuishitsa papi mukufamba, vari kutarisiravo kuti mamiriro ako semunhu wakamira sei. Pavanhu vavo pane vanhu 4 vari mubato, mubato medu mune vanhu vazhinji kwazvo vanokwanisa kuita mameya. Isusu takaisawo ma CV yedu ipapo, uye kana tapinda umu tinenge tichida kutarisira kuti Humeya uhu hautangiri muno muHarare. Kune maguta mazhinji ari kuita zve ari kufamba, kune Johannesburg, kuna na Berlin, kuna na New York, kuna na London, kune maguta vana Beijing vari kusumuka, kune maguta akasumuka vana Singapore vakasumuka same time yatakaitawo independence isusu. Iko zvino vava kudadisa, maguta mazhinji ari kuChina akasumuka after Harare uye ari kudadisa. Saka tinofanirwa kudzidza kubva kune vamwe vedu ava kuti vakazvifambisa sei. Kana tsvina yemuJohannesburg ichikwanisa kunorashwa, Harare idi kusukuru tinokwanisa kurasha tsvina iyoyo. Kana mvura ichikwanisa kupuhwa muguta rakaita seSingapore kana rakaita seBeijing, nesiwo tinokwanisa kupa vanhu vemugari veHarare mvura. Chinongodiwa iplanning, tostika kuplan iyoyo tofamba zvakanaka sevagari vemuHarare. Ino ine yatinoti youth bulge. Population yedu yawandira kuvadiki. Vadiki vanoda kuti vanogwezva kuita. Havadi kungoshaikwa vakagara pamabridge. Vanofanirwa kuwana mabasketball courts, matennis courts, maswimming courts, masoccer fields nemacricket fields. Nyika inoyi inyika yemasports. Zimbabwe inoregister masports mazhinji, cricket, tennis, swimming, unotowana tiriko kubhora, kwese kwese unotowana tiriko. Saka toda kudzosera masports field paanga ari. Toda kudzosera basketball payanga iri, tennis payanga iri, cricket payanga iri. Vanoda kutamba nezvimwe zvakasiyana siyana vange vachitamba nepazvanga zviri. Saka izvozvo tichazvitarisira kuti aiwa, hatichaisi dzimba panotambirwa bhora, hatichaisi mashops panotambirwa tennis. Pe cricket vana vadiki vaite matarenda, ndo kuti mari izodzoka muno muZimbabwe. Vaenda kunotora mari uku vachitamba bhora, vodzoka vachivaka dzimba muno, vachiroora muno, nyika yoenda mberi.